iro soko warinzwa maidi. Indaropafadzwa unse indi dishi. Anzara yengi yandibata. Ndandarwadziwa kutoseta kwandaita ukuti. Keza shama. Mvrecha. Ndiani izvozvo? Ndiye shuwa baba ndiye. Isoko so. Tora zveku. Tirikuya. Takuya mirai. Pindai. Titambire. Kari bururu. Ziri seiko. Mushe gara sunungukawo. Nocho. Ndimi gani? Wakomana. Gandiende nikono abva uchecha. Tikuba utosvika. Kubva kusvika ikoko. Kubva usvika. Wachitongogadzira chikafu. Mabva matonoka. Tosvika. Nangoziya ndikati ndimi. Saka tinorima. Rega ndinotora poto tito batato. Tinorima wakomana, tinorima chaizvo. Munoziva imi marimira munoita soka. Mune rudo nechikafu mayonini. Imi mune rudo nechikafu imi. Mai banashe. Aiwa geza. Geza maoko. Musoro kana. Wachuya ne. Mira ndikwinye. All right. Ko zviri sei? Zviri nane. Wakomana. Mabasa kungodaro. Kuda kudai masvika pano, kuda kudai masvika pano. Zvekuti. Penyu akutogariki kumba. Anasawira zve. Kuita sawira imhosva iri wakomana. Imika. Tinenge pindei. Oh, right. Yaya topera mvura zvebaba ndichingogara pano takagara. Kunge tichapisa. Ngema kutopisa futi. Unoona mai. Ndimi munowanza nyaya imi. Yaibva. Yaibva. Akura toni. Yaibva baba ndi yaibva. Yaya kutorostika nemafuta. Aiwa zvemaiti wakomana ka. Unobika uchimhanya maiti, unobikira uchimhanya kudaro. Aiwa, aubiki uchimhanya bakudaro bamaiti. Aubiki uchimhanya ira kuibva bai. Tarisa tambo idzo. Tambo idzo dzakaita kakuomarara idzi. Boidzosera pamoto imboti imbo. Ati mama twagezesa maoko ere netangoguru. Sawira ndewe pano maiti hapana kwanoenda baba. Ngaimboti kwate vanogara, vanoigarira. Dzosera pamoto. Vara. Sawira. Sorry menge matogeza maoko gayo vachigarira inoibva. Aiwa ine. Ine rega ndiende ndasiya mwana. Aiwa, garai Sawira, garai. Ndasiya mwana ndosiya. Maiti. Chema. Uya unzo shamari. Ure ndidongorere vamwe. Maiti. Sawira. Uya unzo maiti. Sorry chamwari. Mira kangoti pere mvura ndaisati mvura ndaisa nemadomasi maonyeni ili zvinongusangana. Kwatira Sawira ndichagari. Kuva kwenda. Munhu angageza maoko. Aiwa, ndasiya mwana rega ndiende ndimhanyire vana. Isa tichatokubudisi because ndikabuda madomasi stoka yacho inopisa. Sawira mabama atadza kuita patience nechikafu. Aiwa, rega ndiende. Ya zvakaoma. Unoona kamaitika. Kukara. Zita munhu takarasima totoradza kuzviraramira upenyu kune vanhu vanouya. Usiku nemunasingagari mumba make. Ende anonzwa wema kuti nditi chini utsai. Pese patana kupakura. Munhu asvika. Pese patana kupakura. Kungoda kuisa kana kudya sweet pamba pano pakutotyisa. Ichuku cha drink idire mawu. Kungoda so munhu asvika. Ndinobadinda zvitadza ini ndazvitadza na bhuru. Wazifunga nguwa iko zvese. Bhutsu ndangoitorawo kukicheni uvadaisa. Ndasiye kusati kungozvifunga nguwa chicha kuya zvina vaidzi chiri mpoto. Ndanoda kunotaura kuti angada kutodya. Ndada kuti ndiseke ndazvidzora. Tikati ndikamakise umwangu. Kuda kuti dyira chingwa nemazanda edu. Ujekze munhu atimboiti chiharare chakadaro bodo. Wawanza drink ina mvura bicha. Tijaidzi munhu.
toita chiuyu yakada tabva kuchechi kwake kumba wadya oyo wadya zvepa wadya futi bana usajaidze vanhu kudaro baini usambojaidze ndati chikapu unodzoka izvo zvativhuri anodzoka ava tipados munomuziya vanhu